By the way, my wedding is in December this year, but ndiri kuona kuti ndine nhumbu, asi handisati ndamborara nemurume wangu ever since. I'm 18 years. Ndakadanana nemukomana wangu. He is 28 years. For a year before auya kuzoroora. Pandakatanga kudanana neboyfriend yangu iyi, he told me kuti culture yavo haivabvumire kuroora vasikana vanenge vasiri mavirgin, because ivo vakomana vacho vanenge vasati vamborara nemusikana at all. After andiudza izvi, I didn't have a problem nazvo because ndanga ndisati ndamborarawo nemurume mulife mangu. We dated and we didn't have sex at all. Then muna February this year, he came akaona mafamily members angu akapa date rekuroora. Then a day before my traditional marriage, anatete vake vakauya, vakaita zvechivanhu chavo, vakanditarisa kuti ndiri virgin here. Sure, they all agreed kuti I'm virgin, ndokuuya vakaroora. Then after ndaroorwa, ndakatanga kurota ndichimhanyiswa nezvigure, ndichiita madzikirira. Andiu ndaakurota ndichiita sex nebenzi. At first handina wandaiudza hope idzi. Until muna July, pandakatanga kungoti pandinenge ndarara ndinoita kunge ndiri kuona munhu apinda mumba, akapfeka masaga, otorara neni, obuda. Paitika zvese izvi, ndaishaya kana simba rekuti ndimuke okushedzera. Asi ndaizoti apedza aenda, ndaimuka ndotoona ndiri kubuda mvura dziya dzinorera white. I then told my mom and aunt kuti ndozviri kuitika. They both thought kuti I'm joking until I started being sick muna August. I went kwa doctor ndikanzi I'm pregnant, yet murume handisati ndamborara naye. As I speak now, I'm bitter. I don't know what to do. Should I tell my husband kuti ndozvaiitika kwandiri? My parents are taking me kune different churches, but it's not helping because ndakutoona murume uye anenge benzi. Even masikata anoerekana asvika, ndongoshaya simba obva arara neni otoenda. Please help me guys. Muchato watosarirwa ne 1 month vedu ndibatsirei.